1 December Yangari village head John Munaku akauya pamba inini ndakaenda ndiri pamba ndikogara pamba papani pana mama vakati akomazoti kudii kune nyaya yedu yemari inodyiwa mari inowana tsaona mama bwaramba kati azviite saka ndambozwa kuti nyaya inini ndasanda kufarira zvekugara kuno kumusha nokuti ndakarota vadzimu vachirenda musha unotoenda musha unovaka ndikatadza kuenda kuUK. TB test yangu yataura kuti mauti chifanira kufly musi wa3 March ichibuda musi wa14 apa ndazoteedzera muna December pandavena kumusha musikunzwa sabhuku achitaura namama andazwa kuti nyaya iyi ndikabva ndadzokera kuHarare ndasanga jairira kuno musha ndichizodzoka January 2022 ndakaona munda munobhadharwa mutero nabhudhi wangu wakati kuna baba nambuya ndikudo musha zvikanzi ndanovaka pani pasekuru wako ndiwo anobhadhara mutero. Munhu akabhadhara mutero anobhadhara mutero nowemusha newemunda. Padaro mutero uyo ava ndakazoenda kwenimi makasainira sei munda wamuzoinobhadharirwa mutero nabhegi Ngomambi. Imimi makasaina pasina village committee, pasina hama, pasina vana. Saka zvadaro inini makamanikidzira mai vangu kuti muna mapowers ekusaina pasina vanhu vese ivavo. Saka munhu ari achera foundation ngasavaka wadzuriri mari yake. Saka sabhuku yaingoti panenge ndabva ndisipo sara chivaka ndiwo vaitsvaga bhiridha. Mwana wavo aitomuvaka ipapo nokuti wakatengesera hama yavo. Mwana wavo ukatotsvaga bhiridha. Ini handambobvera ndakasangana nemunhu akatenga land. Saka 22, 23, 24, 25 munhu weye aimira kuvaka. This year muna January apa muzhizha ndabhizi ndiri bhizi kuvaka ukumba chichichi. Munhu weye abatovaka imba yeye ndatozita mumwe musi watakambonetsana nenyaya yeroad mumunda masekuru tikabva taita meeting. Pandanda kudzoka pandakutaura nanga ex councillor andazoti mwana wavo ari pamba pani pabhudhi wangu ipapo pasekuru. Saka ndinokurova ndiri kunzwa uchitaura nezvababa wangu. Ndikati inini handirwe newe nekuti iwe uri mugunduru unopona usingodonha unomukira kuhospital mabhonzo wako ekumusana akasvotoka. Saka uda kuti ndini ndiri kuuraya. Baba wacho namai vacho watobva mumba bwauya parodi ndinga vandatenga. Saka nokufamba kwenguva ndazonzwa chinzi mama futi vanga uda kutengesa munda nechekuma vachikrosa minda yasekuru kudai. Ndaudzwa nevanhu ndikabva ndarima ndikati atakusheya nzvimbo yasekuru apa pamakatengesa kuvaka neapa ndopapenyu ukuku vandasipa pangu noti vanhu vese vaitya bhudhi wokupuhwa pamunda pasekuru vainzana natete usaise fenzi akatomboisa mapamba. Saka ndikati inini akandituma kuti ndiuye ndakuita zvandakatumwa. Saka ndakabva ndazoenda kukoti ndakauya kuna headman akati mudhara uyu nyaya dzake dzawandisa ini handichakwanisa kumutonga nokuti ndakatraya nepandirogona inini handichakwanisa endai kukoti. Pandaenda kukoti koti akati enda polisi kanzi inini land yeni iri under Ministry of Lands kana kuti chief. Ndikati chief apa ndanyorerwa tsamba nditori nayo yokunzi headman ngavanyore tsamba yokuti munda ndawana. Isisi kudzingari kwedu sekuru wangu ane minda kuseri kwegomo vakabva bani naro munda tete munda baba wangu abvapuwa munda bhudhi pavakati vakuda kuvaka vakabvapuwa munda. Iyi minda hainambopiwa munhu. Ambuya vakafa vamwe se wakafa kwakasara vanhu 2
aEmilia na babongo akazofa kwasara Emilia avanambovhera vakapa munhu munda zvakanzi minda ndiye kurima vanokwangomambi vazukuru hakuna munda wekutengesa ndekurima. Saka inini ndazobvunza sabhuku pana Chief Masuku akauya kuno kumuzukuru wedu ndamuudza kuti dhunduru rakatengeswa namama asi vakamanikidzwa nasabhuku kutengesera mwana watete wavo vangu asingade nekuti pakauya mari yatopo vakataura kuti hazviite vakasara vachivanyengetedza kana munhu asingade mari hama yangu hana mhosva nekuti mari vakapuhwa vakadya ende atitomboza kuti vakapuhwa mari yakawanda semari avazive kuverenga havana kudzidza maUS sema anga aripo haangana kunge aripo pakapuhwa mari. Ndakamubvunza vane mwana watete wavo Sofia anga aripo hana kushedzwa pawakapuhwa mari mama atitomboza kuti wakapuhwa mari ikati ndiyo yakatengeswa mari. Saka ava ndikabva ndavaudza kuti inini Masuku kuti pakavigwa ambuya vake amai ake pakatengeswa po ende unopuhwa phone number yasabhuku neyachief. Vandauya ndikavati ndipei phone number yenyu neyachief zvakachinzi foni yangu inyu line enda ina kana moto namba dzachief enda munopuhwa naAbraham. Ndikati Abraham ataura kuti ende munopedzera nati mega. Saka inini Chief Masuku neheadman vangu vataura izvozvo. Saka ndakabva ndazopuhwa tsamba headman akataura kuti haina handisizi kumaraini kwenyu kati munda achiti zvezvivana village head zvanzi dare riri kumusi wa4 kurimedza kutsvaga mari nokuti panoda wiki kuti ava vatsvagwechi mari. Ndikakwereta mari iyo saka nhasi ndiri pano kuda kuziva kuti munhu akatengeserwa munda pandakati asavake sabhuku akamuudza here kuti muridzi wemunda ati no nokuti inini am the legacy holder, am the only daughter called Agnes Mbangwa. There is no Mbangwa, Aaron Mbangwa, Rebecca Mbangwa, Emilia Mbangwa, and I'm the only chosen of Agnes Mbangwa. All the Ngomambis. So I was supposed to fly, now I'm here. Because of that, I dreamt of my ancestors. Now I'm here. I want to stand for that land, as you said today. Thank you. Munhu wacho muzukuru wavo ndo akauya naye kwandiri muzukuru vachiti muzukuru wavo amai vava vari muno zvimwe zvese zviri kutsanangurwa neuyu kana chimwe chete chakabata nokuti inini handingapinde muminda yanangomambi indiri munako ivo mapezvevo naamai avo kuini ndiri zvibatirira papi wakatengeserwa wacho mundewe vari muno ayo ndikuona amai yacho minda vari muno ndiyatipinde nzuzvangu ndati munhu akatengeserwa munda ari muno here muno manda kumuona muri muno nekum ndiyazviita Soro iko. Mima tengesa. Tengesa munda. Andina tengesa munda. Ini ndakaro. Mima tengesa here. Kwete. Andina kutengesera munda muzukuru. Ndakaenda kwampuwa pasi. Ndichiti ndoda kugara uno muzukuru wangu. Ati ndoda pawo pokugara. Ndobva inini ndakapiwa madhunduru ari 8 naatezvara vangu. Baba wauyu zvikanzi ndakamurodza mombe gumi iyi ndo ndakavakuda kurwa pachezvavo mukomana uninina
inini ndaroorwawo zvikanzi aiwa tochikupawo nhaka yako yeminda iyi munhimbirikeni mwanangu Aroni murume wangu ainzi Aroni ndokugara ndikudairwa vijana muri kutopinde munhoroondo isinei nedare taurai pemabvunzwa kuzi ndimi makatengeserwa here munda kwete handitika makapa muzukuru here pekugara makamupa pekugara ndundurwani mukamuendesa kwasabhuku ndakaendesa kwasabhuku ndikazoendesa kwachikosha kuti ndino muzukuru wangu ndikuda kugara naye sabhuku kuendesa kwamakaenda kwasabhuku imimi ndimi makaendesa kwasabhuku nemuzukuru wangu anoda kugara naye moendesa kwachikosha kuti ndine muzukuru wangu anoda kugara naye kwasabhuku achibva anyorwa zita rake mubhuku achibva abhadhara mutero mutero akabhadhara mutero saka chaakushata apa chinyakwa kuti nyaya ichizopinda mudare handizvizive inini ndakatorwa svondo rakapera nevana vangu ndichienda kumusha ndimurweri ndichirwara maiwe awa aiwa mai vavo ndakaona mushamu imimi neawa makamira muri chii nechii baba wake ndiye akanga ari mukuru indobva ndaroorwawo ndobva ndapuwa madhunduru ari 8 imimi ndimiteto wavo mukadzi wababa ndamai ngatitaure wani zvikwese kwatiri kutenda ovaomba iri kusvikako asi datorunori patona dambudziko rebareka pamusoro munongwa munhu kuti mese tiribatsire nhau dzinenge dzichitonga panapandira mese titerese kana mastatement aitaurwa tinobvumidzai kuti asi tititombetese vanenge ane mubvunzo wake achiuda roko achidaro achidaro kuti tatadzisa nhawiri yababa pane barika shanje dziri kurwirwa apa dzababa mai vaawa neava wakauri mai guru namai nini uyu ana baba wake avavavo Azi baba ndiye mukomana muzotonga ava mukadzi wechitu vakanyengerwa mukadzi wavo vakauya mukadzi wechitu vamunini nemukadzi wavo vakaita madhunduru 8 vakazopuwa mhanya pa awa mukadzi wechitu yes wakanini mukadzi wamamini wechitu yes akatosvika ava mukadzi wapamini wechituwa wakaona pasina mukadzi amira izvi mungaenda uko muchienda uko ndisina gutsikana apa ndibvipo ndikagutsikana apa totangira papo kuenda mberi ndoito panenge paine mwongo wenyaya ndiri kudai ndingati ndikasangana nemubvunzo yanguka tinofamba zvakanaka ndiri kuti inini awa ndimainini mukadzi wababa munini muningina wababa wenyu right baba wenyu imimi nemurume waawa wana wamunhu 1 kufa kwakaita baba nhaka yakagwerwa sei madhunduru yamira imimi pazvakaita vana vababa vangu vasekuru vangu vese hapana angasina musha panga panitori naRebheka angasina murume angasina mwana anga nemadhunduru ake 3 nemusha wake aimiriwo ndizvozvo anga nemadhunduru avo 3 nemusha wavo ava murume wavo anga nemadhunduru 8 nemusha wake saka vazofa sekuru bhudhi wangu vabva vati vanoda pokuvaka ambuya bva vati muzukuru enda pasekuru saka bhudhi wangu inini ndiwari kubhadhara mutero ava vane madhunduru avo emurume wavo rudhuru rakapiwa muzukuru neava ngerani rasekuru nderangu randakapiwa naatezvara vangu vakati ndakamupa mombe 10 orit mira yenyu iku muzukuru wenyu mwana mukunda mwana mukorore mwana wamukorore toda idhi yake tinoti 05 mirai samhanya yenyuba mwana mukorore chitupa chake chinotarise nemuyacho kokunde musoro yandiandingirikindaka chimira michona kana chitupa musikazivi senemu yacho ari mwana mukorore motazozive senemu murume wenyu murume wangu inini ndomuziva Aroni Mumambi ndoyaiseme makarondauraka iri pachitupa pemuzukuru zvavo nomukata kwakubvunza awo kuti unozarizvira muri kutini mungahwanda mungaita se awakamira sanya mwana wangu musikana
Awa. Ndasabu. Ndisabu. Makaisa munhu mbuku sabu. Handizii wakaenda makaisa munhu mbuku vakabhadhara mutero vakabhadhara munhu ena wakapuwa nzvimbo kwati wakatengeserwa vaichikuzukuru wangu iyama yava vakabatsira pamadambudziko ravo baba wamwana ena ari kupi ari kupi baba vemwana wemuzukuru wenyu ari kupi muzukuru wangu arimo muno ari apo baba vari mberi ngauyamba zvemuzukuru waoti taure naye zvino ngauyamba tisu Mama. Ndimu muzukuru awa munoitani awa ini ndimusukuru mwana wanzvadzi yavo aya munoitani aya munoitani azokuno ndiri mwana wanzvadzi yava uri mwana wehanzvadzi awa hanzvadzi yenyu imimi nditezvara mumusha saka muri kuti mwana mukorore sei mukorore ndo zvandisiri kuziva kuti mukorore ngatisaurane tichizwisana pane vanoshandisa kapfungwa kekuita mukapuna asina kukwana kana kapfungwa kekuita mukapuna anorwara achiziva zvaari kuita mira henyu toda kuti tijekerane tisapusisa dareba uyu ndakutanga kubvunzai kuti imimi neuyu ukama hwakamira sei uyu akataura kuti muri mukadzi wababa munini munin'ina wababa wangu ndikabvunza nenyaya yenhaka mukati ndakapa muzukuru wangu mwana wamukorore andizvo zvamanditaura here ndikati mukorore wenyu here mukati mwana wamukorore ndozvamataura imwe ndikabvunza chitupa chake chinonzani mukaenda kobvunza uyu kuti chitupa chake chinonzani zviya ndikati mwakundikana ziye chitupa chemukorore mukorore wenyu mwana wake senemu yake ngeye murume wenyu imimi andizvo zvandataura here ino uyu izvozvizvi wakuti nyu uyu mwana wawanzvadzi yangu akatouya oright mwana wahanzvadzi yenyu imimi munomugore nhaka mushango makarorwa kuitani imimi hamuna here ana baba musha imomo hamuna vese inini ndidakasvika kana kari kakadai karemekedze ndibaba musha imomo kana muina tete arimo musha imomomo kunyange mukunda kana hanzvadzi murume wenyu ndiye babasa ramusha imomo kuva uri shirikadzi hazvire kuti wakutonga musha wawanu aiwa vakauya vese ndikakunganidza vana vangu ndikati muzukuru ati ndiri kuda kugara zvikanzi anogara amai ngaagare nemi nokuti ndaipuriswa nouyo achindituka mushaku muzukuru wenyu ngepimbuya kuchinengerekendikwa kuchiutsa kuchiutsa ndokwakakurira achigara wakabvireyo matambudziko emusha inongooneka ngaataure yega handiti asinoti ataure yega ba imuti mwakamugamuchira wakabvire ikoko kuti azoyogara wanga mwenyu vanga vasingagarisanawo zvakanaka nehama dzavo saka muno musha kwenyu ndokwagarisana nawo nehama dzake zvakanaka iye asati apagara kana kurima muri kutsvage zvipomerwa ndode kutobata kumuzukuru ikoko kostere kutotorwa chitupa chedzinzare ava mumusha mwenyu imomomo nzvimbo mwakatompa itori hondo yekutoti mukange musisiripo mushashupana naye nhaka yenyu ngabude mandodzinza kwake ngaindorwe kumusha kwake nyika inei yezimbabwe inoti hakuna dzinza risina ushe hakuna dzinza risina usabhuku umambo nohedman mirai kudzinza kwenyu imimi kune madzishe kune masabhuku kudzinza kwake kune madzishe kune masabhuku kudzinza kwake uyu maziteteguru ake nevakuru vake wekare vane minda yavakasopiwa kare yakaendepi minda iyoyo zvekutadza kuirana kwake nehama dzake hazviri kuafekta mushamwa wavo ngawagadzirisane ikoko achitemana nematemo ngwatemana vari mushamwawo ngawabude mushamwa mukwasha imimigara musisipowa handikuna vana vadika mwachiri kuchikoro vadika vakadai avakadzingwa nevana vavo vanodzidza kuda kucheko mindedei ava vachapandukira varidzi vemusha
Zundu rikagara mundowo rinoti ndamombe risikazivi rikatsikwa rinoputika ngarigare riri uko kumanyowa kunzo munda uyu une suppose yeiwa nechallenge yenhaka heritage yemusha mawo inhaka yedzinza rawo dai kuri kuti uri kunetsana nehanzvadzi yake taipagadzirisa kuti hatoita musikoti yandibabaya ino uri kutonetsana nemunhu asiri weropa rake wauya kopinde kodya nhaka yababa wake baba munindi baba wake hadyiri nhaka nemutorwa bo oti baba munini wakabvisa roro wakapedza ouya kupai kuti pekugara kuti ochengeta nhama dzake kuti mangwana zvakunetsa wapindura kuti mibvunzo yacho mwadire kumupe dambudziko rakadaro kuti momupe mhanza nemanyada kunze kuri kupisa mopesana nemabhonzo rodya sei zvino pamusoro ekuvakazi akanga atora kaimba chete haana kurima kana maexpenses ngenyu takunotarisa tiri kuusha maexpenses ngenyu zvichifanana nekuti zvetiri kutaura sabhuku murase kutozvizwa ene todzidza ikoko vachinge vatengeserana zvakaita seizvozvi zvimhuri isingazivi ivo vakatengeserana ngavadzorera nemari dzavo semunhu wamhuri wakadaro haakwanisi kugara zvakanaka mhuri ikanga ichinyunyuta isina kugara zvakanaka asi haana kundipa mari mwaimutangari nhaka mwamuri baba yemushairi nhaka tichitaure nyaya yenhaka tiri kutaura kuti mukafa imwe mudhuku renyu iro rinopuhwawo iro rinopuwani dhuku renyu iro kana juzi renyu muzukuru wenyu upi upi uyu ko ndiyo unopuhwa awa baba wavo wachinge wafa pakafa baba wavo ndo wakagoverwe nhaka yababa wavo pakafa baba wanyu kana wakafa imimi wakagoverwe nhaka yababa wenyu handitika hakuna dhongi rinamwe mombe dhongi rinamwe dhongi mombe change mombe mwakokamanise dhongi nemombe kuti mhuru makoende kuese kudhongi kana kuti mhuri yedhongi mako yakuse mombe hazviwirirani kusaziva taitoti ndagonawo chichiziva manje ichikutaurira kuti muchiziva maiyo kuti muchiziva imimi uyu kuwaka kwaakaenda kuita wakawaka zvisiri pamutemo ritori sikwata paakagara ipapo utenderwa civil court itori eviction order yakanaka pechitosvika utopwanywa chaivo chaivo zvakanaka zvisina nharo zvisina chii nekuti wagara zvisiri pamutemo imi mamupi munhu pekugara bemimi unopa munhu pekugara ndisabhuku ndimambo ndihedman munope munhu pekugara mune nzvimbo yeremu asi ndakaenda kuna kuti ndiri kuda muzukuru wangu kuti agare ndisabhuku uyo wamutoro wawenyu uyu munhu ndichakupai mukanambwe uyu munhu uyu panyaya yamakatambira munhu makamubhadharisa mari yekupinda mubhuku bhadharisa mari yekupinda mubhuku ayo handina hamuna akachero mari yake yemakatora uyu munhu uyu haana raramiro yekugara angagara zvechisimba haagari zvakanaka baivo pavo zvinokonzerese matemo neuroyi kana achida pekugara munhu murume uyu ngaashande atsvage pekugara anozvitsvagira uko kana kudzoka mudzidza rake unoklema pekuti agare kuti atotiza hama dzake eni kunga vanotadza kuwirirana achigara namai yavo wakatosiye musha wake ikoyo ngaende pamusha pake zererirani musha anotanga nogara pamba pamai yavo itai kuti uyo aite peace mudzidza make ende musagumidza vanhu kupinza vanhu mubhuku munhu wamunopinza mubhuku munhu mwana wangu inini mwana wangu ndiyo ndinopinza wetinoyandarisa bhuku mwana wangu waroora ndarumura ndabikisa mwana wangu ndamupa pekugara mupinze mubhuku abhadhare mutero murasa kupazwisisa munhu unoyachiti ndode kuti ndatenge nzvimbo rambai ngatsvaka sabhuku anomupinze mubhuku zvimwe zvacho munozopendwe pendi isina kunaka zvinozorwadza mazere enyaya muchibiswe padare pamberi pedare redzimhosva mameja street muchitongwa sabhuku wakatengesa munda hazvinakidzi budaimo mukati mwekutengeserana kweminda musagamuchira ipo papa takatotarisa apa itoziva kutoti uyu ngaatosiyana nazvo haapagari papambapo ponda futi kana wachinetsana kokwa kwedu kuno kwachazoti ponda tese uko ngomambe yako vakazara nekudzinza pamwe wekuti hari unevese vachabvara handizvere vakuru vangu munoona zvake zvakakurerukira ende zvipi imi ndimuri kutonga
unosachanira kutonga ini musha wangu ndandino saka zvakataurwa naatete kuti nomuzukuru batsirwa wandiita wakakurisa ine kutenda kwangu nekuko ndokadaisachi mwana mwakanga mwaitire chi pane imba yawo inenge yavharwa kwarari ndokadabatsira nokubhadhara yanga iri chikoreri chemari mari sitsacharo ndobvunza kuti muri ziya nemusoro chemari changamire ndandida kutaurawo pamusoro pemunda wauri kutaura baba mukuru wangu vanga vaine madhunduro avo munda waari kutaura unenge wakaitwa zvisiri zvawakapiwa muzukuru waamai tapanzwa asi madhunduro iwayanga ari ababa wangu ndopataitorima upenyu hwese zvekuti zvari kutaura kuti baba wangu wangu vaine mwe munda izvo handizvizivi pano ndane 59 years ndomunda wairima baba wangu naamai vangu zveupenyu patinopinda isusu ngepekudai zvanzadzi patiri kupinda isusu ngepekuti uno munetanya muzukuru waamai muzukuru waamai mwana hanzadzi yasekuru wenyu wachiri kwere sekuru hakuna pamushapo wapakasarani handinyatsiziva zvekukuko ndakakura ndisingazvizivi chekutanga awanga wadzokere pamushapa baba wawo wabude mumusha menyimi imimi neavo muri sisi nemuninginaka right nyaya inenge yakutopinda mwakutoya kwachangamire yaya kutoti hamudetsera nyaya madhunduru kuti dhunduru ringerani changamire anokwanisa kuya kokoona asi yekutanga ngatitange tabvisa uyu mukati mwedzinza redu wakonzeresa kuti tisawirirana wobuda woenda kudzinza kwake right iwe kuti dhunduru ringera babako ngera babangu ini kubva makore akati ndane makore akachiri dai zvine mawitness madhara nemachembere mazera asabhuku ari munharaunda menyu anoziya history yemagariro eupenyu hwana baba wenyu wokugadzirisa zvoita zvakanaka ndoti zvinhu zvinakeshe pamusoro banini vangu vanga nemadhudhuru avo 8 kumatongoko saka musha wasekuru wangu neminda zviri padhuze nepadhuze saka nokuwirirana abva vati ndinoda kupota ndichiita irrigation wangu inini ndianga kuita irrigation ndakapiwa hari 8 nyararai mama mamusati mapo muri mukadzi wechidhuri chinyararai ndiri kutaura kaimuchesikuti ava saka baba wangu ivavo sitati zezvoti bani baba wangu ivavo vakanga vane mukadzi wekutanga ane madhunduru avo 8 pamusha munda wasekuru kudhara mvura inaya chaizvo chaizvo winter plow october vanhu vafanowarika november december january vakitaenda kumafebruary bani nabva vataine ndoda kuita irrigation abva vatsvaga panoita mvura isu izvozvo takazviudzwa nemwana watete akakurira pamusha abva waona nonziti pemvura vanonziti water table abva yaonekwa iri mumunda masekuru banini abva vaita zvakanzi imimi mukapedza kukohwa muna march imini ndoita irrigation kusvika muna october imini october murima chi munda woyu ava vairi mukadzi wababa pasiri apa vairima march to october sekuru wobva warima mundayo wavo october tuchi march kuwirirana kwomumhuri isusu takakura chinzi dananai zivanai kudzanai natete ambuya vazara baba vakachengeta vana vanini navamai vavo vakachengeta hanzvadzi dzavo 5 ivo wechi5 akaramba aripo nanhasi vana vake varimo mumusha tinavo vanga tinoda kutora minda yatete vafa kuti vauda kuisa vazukuru vavo tati no mazinzo ava mukadzi wechi2 baba nini nemukadzi wavo wokutanga vakaita vana 3 Nora, Eunice naTracy. Tracy wacho nhasi aregera kuuya nokuti kune dombo ramwene vake riri kuiswa. ndakasvika mumusha matezvara rangu dairai vana venyama 7 nzvimbo yakabva ichi 8 vakomana asara 2 vairi vari pasi nomusikana kune avo hanga dzenyika Hadzangu dzanga dziri 3
2 wakafa, 1 ari kuSaudi. Wana wenyu vari kudini? Indini mukomana ari kuhara laiti mukomana mudiki ari kugara kumba, mumwe ari kunotoni. Atadza kunge ari padare rinoirisi. Takamudaidza zvikanzi ambuya mama indakabva kunhenge ndobva ndarohwa nebhasikoro gumbo rekundirwadza. Regerai ndikubatsire richidai zvana mai. Zvamuri kurwire makuwa. Nyaya dzemunda dzinourayisa. Amen. Mugano. Amen. Amen. Dzinourayisa. Dzine matemo. Dzine mapanga. Dzine uroyi. Yes. Chandinoziva inini ngechekuti imimi muri muroorwa uyu mukunda musha mwakaroorwa. Musha mwenyu mune madzibaba. Ava ngavabude musha mwenyu. Kana muine musikuzwisana nyaya dzemunda imimi, wana baba wasaraura wana baba musha mwenyu, ngauye waone changamiri wokudaidzira kugadzirisa. Ava vanobuda vanoenda kudzinza ravo, jasara nyaya dzemadhunduru idzodzo, mune vana vakomana, une hanzvadzi yake mukomana, ngavabatane vauye kuna Changamire kuno kuChangamire handisi kuzwisana. Kana zvanetsa Changamire anondoda kuya pagiraundi ndipe petru ndise motikari yangu petru. Kwakudhiraivha kwakuuya kwakutarisa paine vavakidzani vanoziva maboundaries emakore emakanga muchirima ipapo okudhibhaina kuti yogara wakadai yogara wakadai yogara wakadai osima mwedzi runyararo nerugare. Pamusoro emkuva pasi inini ndakaroorwa ndakuchengeta atezvara mweni kusvikira kufa. Ndopavakandidaidza baba kuda kurwa pachezvavo mukomana nomunin'ina zvikanzi baba imi makatora gumi romombe rakaenda kuroora amai voushu. Kwa inini nhaka yangu ndei ndoka ndakaenda kumadhunduru nababa vandipari 8 vandipari 8 ndokuuya baba mukuru aroora mukadzi wako wechindevere amai vakanza kuvaona. Ndikati inini kuti nditore madhunduru ari 8 hazviite ndotodawo kupa baba mukuru ndoka ndavapa 4. Mira misati mwaenda mberi maiyo. Mungaitaura roti sezara yenyu akupai madhunduru mwana wakanga ari kupi? Akanga ari kuBurawai. Kwakupai madhunduru? Inini ndindaivabikira. Kwakupe muroora, nhaka yangu indope muroora. Aiwa vakati murime. Zvetinoita ngezvekudai maiyo. Ndati mune vana vakomana. Uyo nehanzvadzi dzake. Mune wasara ari baba mumhuri menyu. Arimo mukomana wangu. Ngauye nevanin'ina vake, hanzvadzi yauyu nevakomana wenyu, wauye kuna Changamire, wotaura nhau yacho Changamire ogadzirisa dambudziko iroro wana ugara zvakanaka. Maita basa Changamire. Maita basa. Ndopanga ndisingazivi. Ungozwa pana rusumudza muoko, taurai tizwako. Pamusoro. Ndinozivo manzwiro anoita. Handikana ndanzwa zvakanaka. Ndanzwa kunzi madhunduru yakanga ari 8. Pa8 ndanzwa sekunge vatsanangura vachiti vana vasekuru vakanga varipo kurava kuti sekuru kana vanga vaine vana vaviri tomboti zviri kugorerwa zvakanaka. Sekuru toti mwana mumwe mukomana panenge pari kunzi akawana madhunduru ake 4. Mumwe mwana mukomana akawana madhunduru ake 4. Kwakureva kuti pamhuri dzinenge dzakatodaro dzadzimba mbiri. Padzimba mbiri papo ndikuona sekunge panyanya kuwanda vana vasikana. Zviri kubuda avo vakagara vanenge varimira semwana musikana, pozoita avo vari kumirapo vakumira vari semwana musikana. Saka ndofunga urongwa hwavakafunga namhama zvichidaridza nematambudziko avaisangana nawo ndo akazokonzera kuti panzvimbo yekutaurwa iyi vatore danho rekuti vabatsirike. Asi handione kunge zvinonyanyobata divi rimwe iri, nekuti divi iri rinogona kuita sekutoro matanho richigadzirisawo dambudziko raro nemamiriro anenge akaita nzvimbo iyo. Saka ndafungidzira kuti paine nyaya panga pari pekuti sedare riongorore kuti ane kodzero yekunge ari muridzi wenzvimbo, tisataure zvevakaenda pane varipo pari zvimwe vava vacho, kuti ane kodzero yekuti munda uyu ndewani, munda uyu ndewani. Zvaigona kubuda kudarikidza nematsanangurwa ari kuitwa naava vana ari kuitwa naava. Zvemudaura ndapazwisisa ukuru wangu, asi maonere endiri kupaita ndichitsanangura nevakafa
tinenge tichida history. Kana baba wavo sekuru wavo vakaenda kunogowa nhaka kune vana vavo vari vakomana vairi kana vatatu, hakuna mwana anobuda muimba yababa munini kuende korwira nhaka yababa mukuru. Siyana nazvo, kana baba kwakatopedzere nhaka yavo ngezvako. Murasa kubazwisisa. Apa ndichipaona ndiri kuona sekuti mukati memhuri iyi madzibaba aya pasisina kubva kuna sekuru kwakuziya baba weawa nababa weawa. Zvinhu izvi musha uyu hautorina mutemo bo. Ndosaka maona ndati asikana iri ngabude mukati tiende kopinza hanzvadzi dzavo nevasara ari baba. Ndiye unopa chipanga chipaude muna Changamire. Changamire wari ndagutsikana chenda mweta saizvozvo kwati handina kugutsikana, muri kuramba makanetsana muchatemana, ndakukugurirai ndega. You've got the right nekuti ibvungerawo Changamire. Wanotosvika paground ndakugura tape measure ye100 meters enda wakadai kona wakadai alright yese circumference ine masquare meters akati muri angani muri atatu right anase kuri akomana angani atatu yopa kwapa yopa kwapa yopa kwapa yochitopedzine nhaka yababako itopedzine nhaka yababako itopedzine nhaka apana nobvunzo. Saka izvozvi hazvisi kuoneka muridzi wazvo. Ndosaka uyo ari kubva mwana wababa mukuru achionetsana namai nini mukadzi wechipiri wababa munini. Waiparwonetsana nemukadzi wababake wechipiri kana aripo. Ngeti wababa munini. Kuona pata kutenda mukadzi wababa munini pato bridge back something. Anandikuka izvozvo nguva pasi. Apa anandituka. Sabhuku varipo vabvunze kuti kubva uku kasipiti kusvikira kuhute yange iri minda yaaroni mbangwa. Miraribozwa sabhuku. Sabhuku. Muri yenyu kai? Muri yangu magari acho ndinobhotaurawo history yavo. Magari avo vanoita semasirwo akaitwa baba uyo wokutanga musikana vakaramba kudhara vakakwirira kwaguwa kwagutsawo Tikuda kubvunza ndisekoye ava vasingavei kumusha. Murume wavo anoriko wacho guti wacho ndiye ativachengetawo vachipinzwa chikoro nemurume wava ava maja baba vavo vokufa atezera vava ndopandiri kupindirana kuti ayo vanga vapashi mwana wavo mukomana akatodhirira bhohoro akavaka tangi aidiridza minda yacho yese irrigation. Avo vanga vasipawo vari kwaguwa. Mira sabhuku. Mumwe sabhuku ndiri kunechokwadi. Ndobva ipapo. Okay, ndobva ipapo. Ndiri kunechokwadi chesei. Okay. Baba wamwana we munaziwa. Murume wamai ava munaziwa. Kwawakanga wachigara neminda yamunaziya iri nababa wavo. Avo paanogara nemurume wavo nemunda wamunovaziya. Nekuti tikaenda kweyo zvizi kuti endai munongezoti yogara panhaka yababako yogara panhaka yamurume wako zvinoita. Chine chiyozo ndinesa ndichomudzinza mawo. Chinoitika ngechekudai. Munosara ari baba. Mwana wangu mukomana. Mukomana. Aiwa Changamire, pane mwana wababa mukuru ari kuSouth Africa anonzi Gifi, ndiye mukomana mukuru, ndiye baba wedu asara. Ava vekumba kwedu vavadika. Ndozvandiri kutaura chatiri kudai isusu ngechekuti wasara ari baba musha imomo. Mese imi mamuna chekuita nezviri musha imomo tapanhangu dzisingadzivi. Mungaita chipi nachipi asi chinoperera chaipapo. Munhu iyena ndiyo nemasoko akataura kuna sabhuku wachinzwa. Chendiri kudai nini kuti zvikunakirei mese ngechekuti sabhuku nemukomana yeye vaende vanotiwo pako gumira apa nhaka wakapona sekurako iyo wakapona sekurako yapana unopinde panhaka youmwe. Asi awa wapinda pasiri pawobanga wabude waende mudzinza rawo. Kunyangwe hangadzi dzenyu kusataura kwedziri kuita nedzimwe dzenguva dziri kutobatikana newakuru avo. Chuma chinoenda kororwa, hamaita roora, mabodo wakabvisa roora wakapedza. Moya mwakugara kuti musha mwedu. Changamire zvese zvamunotaura ndikuzvinzwa nedare rese. Asi nyaya hombe ndeyekuti musha medu hamuna oda.
vakomana vamuri kutaura ivava havana kana kubatana vedu vacho newababa mukuru wacho asara zvidhakwa uyu anozvigarira South Africa saka vasikana vahomba vava ndisisi wangu ndo vanenge vari kutotonga inini nekuti ndakanyarira vanotonditi ndakapesa po zvekutaura ndidakarorwa ndiri musho wangu ndakachata handitodi kupinda munyaya idzi asi sisi wangu vanotondimanikidza kupinda munyaya idzi ivavava and at times vanondithreatena zvekuti kutouya kuno kundangoti ndiuyo nechemberiwo idzirwe but upenyu hwangu huri at stake upenyu hwangu huri pakatooma ndotomutya sisi wangu akauya kana kuharare kuvamwe sisi wangu anotondithreatena nenyaya yeminda iyoyo ofuchi nini minda yacho handira kana chandiroda ndine minda yangu ini indine minda yangu ndoshamisa kwahondeko ndakarorwa inini kuona vandikuedza taurwa nazvodoro inini ndikuona soko inenge yatopera kare kuti apa musha unotongwa nevanhurume ana atete nevamwese nevaroora vese ngavamiri vakomana vatatu vakutaurwa vaumwana apa vese ava vogovanisana chibinde yavo yakasara ndofunga ndikochaizo chaizo pamusoro mukadzi mukuru nabani vangwane munda yavo kumatongo kubva pachisipiti kusvira kumuhute munda iyoyo yakaendepi izvozvi mirai ndikubatsire mira henyu zvandoda kuti ndikutaurirei nezvokuda izvi minda yese mudzinza renyu makarorwa musha wani ngomani nhaka irimo moyo minda yese irimo momo hapano nenhaka ba pakati penyu mesavo ndiye wasara wari baba ndiye mudzi minda iyo mwana wababa mukuru ari kutaurwa neavo wasara ari mukomana mukuru mudzinza imomo ndiye muridzi wemunda ndiye ane oda yekuti muningina nhingi wakapo apo mwana wako muningina nhingi itorapo hanzvadzi wafirwa nemurume garapo hanzvadzi warambwe kumurume garapo ndiye baba rinyari rome chinyari chinyi ndiye baba wasara arimo imi mendai munogara semuroora imi mendai munogara semadzitete muripo nekutsigira hanzvadzi dzenyu neurongwa huri mufamily kwete kuti muguideline mupirai makutomirire kutoteerera instruction inobva kwevanhu pari zvinezvi zvetiri kutaura kuti awanga wabudemo tatobvisa chinhu chakatokura ingozi yemakachengeta musha mwenyini zvekuti mwakapana mwakaita seyo papoka aya pasisina yamunotadze kuzwisisana nawani munokwanisa kutama panzvimbo pacho mwana wanzvadzi achengetwi mushango mwakarorwa pa ndine imwe ndakabva kuita itarisei pasimnewsbit ndakaenda kugoromunzi kundochengete mwana wehanzvadzi kwaunoti mwana mukwambo unofarwa kuti muzukuru mwana watete nhumbu kwakutiza kwakogara after almost about 27 to 30 years yabva pindawo mumako mangu ozvi zvirimo machepigoro ndidzo nyaya idzodzidzi mwoyo chena unoparira umba kwake kune vanhu kana avari kude muzukuru wamwana wanzvadzi ngabve musha mwenyumo maendogara kumusha kwavo zvenanzvadzi dzavo andaruda hama dzavo maningi iyo chanyanya kushata mushango makarorwa chini kuti mubva mwagara nehama yenyu imwimwi yeropa renyu mushango makarorwa chanyanya kushata chini kana muri chirikadzi tarisai aningina yenyu ndio mukunda wenyu neamwe ake ana baba yenyu asara akororo yenyu muri kutaurawo anokuchengetai muri panzvimbo hwani ava ngaogara warumba mwawawo wachitarisa zvemba yavo siyana nemba yabamunini siyana neminda yabamunini siyana neunhu unoitwa kwabamunini kana achidye sadza akamira ngaadye sadza akamira ndotsika dzakapuwa nevana babawo imi mitai zvekwenyu paine chashata unganaise mhuri mogara pasi mogadzirisa zvinenge zvekunetsa musatumana kuwengana mukati mwemutorekana uyu ndiye tirabhura anogara akandituka mazive ese zvapo ngezvokuti nokungachangamire mukadzi wavo kutanga vangwani minda 8 minda iye iri kupi irikwa kumatongo ndakaenda nasabhurwa kana iriko ndo yenyu ndoda kumbobvunza inini maimini
handiti muri kuti ava ndikungonzwa zve8 madhunduro avo ava kwete including imimi kana kuti amai venyu kana kuti babo venyu imimi handiti manga mine enge baba wangu vanenge vane madhunduro 4 imimi handiti manga mine inoti kunzwa kuti 8 ndeava hatisi kunzwa kuti imimi murimo aiwa saka imimi muri kudeiko mune sheya yava ava mubanini nemukadzi wavo mukuru vane minda yavo 8 ava ndo yaingaifanira kuti minda yavo nokuti zvinezvi vakatogara mubedroom raunoshandisa kavakwa nemukadzi mukuru vanoshandisa minda yokadzi mukuru nofunga mubvunzo wabvapa chimbomirai musamhanya mubvunzo wabvapa apo dai kuri kuti unodayirwa zvakanaka unenge watopedza nyaya iyi chiripo ngechekuti ava wabvunza kuti madhunduro enyu munawo awa madhunduro awo mirai madhunduro akanga ari kurimwa namai kuru weawa wane wana here mai kuru iwona ane mwana 1 anodya heritage yamai wakana bake ndiani handizoziva zvangu kuti anodya nemukadzi wababa wechitu here izwai ndichikutaurirai manje mama nedzimwe dzenguva nzvimbo dzatiri kuraramira dzinenge dzine mitemo yakasiyana-siyana asi tsika dzedu sevanhu vatema tifarwe kudzirasa kunyange ndikaroora vakadzi vairi kana vatatu mwana wangu umwe naumwe unofarwa kubhenefita shaya yangu inini yamai vake inzwai 1 2 3 mese makadai muri vadzimai vangu inini ndinoenda kunofa wana vandazvara nemimwe anobhenefita shaya yangu achibhenefita shaya yangu achibhenefita shaya yangu vana avo vari kubhenefita shaya yamai vavo kana ari 1 anofanira kubhenefita shaya yamai vake ava ngavabhenefite shaya yamai vavo imi bhenefita shaya yamai ndakubvunzai awa muchaona unoitani mukadzi wababa sikutaura vakachengeta amwene vakachengetwa naRibheka Ngomwa angasina mwana kana tikabatsirana tikaenda kumure kunyaita zvakanaka mubvunzo benzi yatiri kutobvunza kuno kunogona kubatsira zvatiri kutobvunza kuti awa ndiani awa mamusiri sapozi nitaura kuti mukadzi wababa ndimai venyakwamuri kutaura kweanabvunza ndabvunza nditakutenderera mberi madzanyararai ndida kutenderera mberi ndida kubvunza kuti ndiani wenyawo ukati iwe mukadzi wabo wachipiri ndokubvunza zvoti uyo ndiani wenyawo musikana ari kukona kuno ava ndimama weningi ndokutaura patsika dzedu ndokutaura chaio ndimai mutorwa uyo muningina ngeweropa renyu kuti musanetsana namai muri vairi munotora ngozi musati kana ari mai nini amutori ngozi ane chibereko chiri musha menyu ndimai wenyu chaivo chaiwa munotanda botsona wavo dai muri umwe munhu dzikamai dzikamisai pfungwa pendasira shona yangu dai mapazwisisa ndati mwana wababa mukuru wenyu uyo mukomana mukuru wasara ndiye baba ngachichienda kuna sabhuku sabhuku opuwa sheya osheyanisa panana baba yenyu ivi kuti wanga uri 10 ngati unekakota semusheya moparadzana mogarisana murunyararo pendakude kutopinda kuti titopendera aya mwasungisirei kwai mubvunzo mirai mwasungisireko sabhuku sabhuku kuti vakasainira munda unozotobhadharwa mutero nabana plus munda iwoyo
hauna muvhiro wakanziti wamaisedzeni magona ezvezvo ava wobva mumusha medu vakomana nyange ana aroni ndibaba denisi ndibaba bibi ndibaba ava wobva move out zvinenge zvauda kuzoitika nomo kutengesa munda zvinenge zvauda kuzoitika zvichaitwa navakomana vangani ini ndakagarwa nemadzinza kuuya ndakagarwa nemadzinza saka ndakadzoka kumusha daiti kunyukei inini andakupedzereka kugara ndakarauka ndikubhulawai kanokuvera kwaniakucha kwamadzinza 56 years tikatoka mumusha ava kwakutengesereiko minda matizva akuadanisa ndopamaripi makati hamunakurovaifaiindi makandachitau iwo utenesesika vakomana vapo kuzazvinaka dzemushaunije chaipa chipi patoda kuti ndipinde pari padiki-diki ndati awo maasungisire ikwavo vakasainira munda unobhadharwa mutsino navana chimbonyararai kani chimbonyararai nhasuro mwaasungisa mwapinze mudare munomu nenyaya yekuporongana muhuri mwenyu mangwana mukafirwa churu munopiwa ndiani chekuisa munhu wenyu tinacho kudhara uyai nechigaro chenyapa ndaro nemi muri padresi regerai ndikutaurirai richidai zvemaiwo mukasakoshesa tsika dzedu mangwana dzinokuzvimbirai zvendabvunza kuti mukaita nhamo churu munopiwa ndiani mukati churu munacho mirai mirai kutaura zvinhu zvine senzi emunda nechuru zvakatimbomirai churu hazvireve kuti chakatengeswa muchide kuise munhu wenyu pasi munopiwa ndiani munzvimbo yacho kuisa munhu wenyu aisusu zinotone churu chedu kuti mwakanaka imo mune nharo dzenyu aiwa ava usakuiswa tovakupiwa naAbraham mirai mwakanaka imi mwakanaka akabviswa ka ndichireva kuti awa naAbhurahamu wenyu kutaura ka vakafanana ndakubvunzai pamusoro pekuti kana uchinge wafa churu unoita sei mukati isusu tine churu chedu hamupuwi nasabhuku kana mira henyu kana minderaramire kuti munhu akafa munoamba nekupika sabhuku asingazii changamire aya rasabhuku ari kutaura wabudisei maererano nezvenyaya dzedzinza ravo ngavanhu vanogara semagariro vanga wakaita ndo masabhuku ndo mahedmani ndo madzimambo kudai mukati mwavo tatobvisa changamire naa masabhuku ikumuirai mogara ungakoise magariro vanga wakaita iwo agesi uyotoziva kuti munhu akafa muchamenjemje unototaura sabhuku pachinhu chedu sabhuku anotosvika futi achioti misai nepapa pamaisa munhu pariraita sabhuku neandounongedzera sabhuku regerai tichikuita so nyararai mumadza imi kuti muzoziva mangwana nahwedza pachinangwa chendataura pamusoro pasabhuku avo sabhuku wasiya basa ravo rwaifa rwangu vachiita pazuva ranhasi
wachinge vachitarise nharaunda yavo vakundikana vakashandisa mari yavo transport mukavavisa pamberi pedare munofanirwa kuvadzorera mari yavo chimbondizwisai wadzosere mari yavo yedare wape mari yavo yetransport nekukwira kuya kuno kana wakwira motikari munofanirwa kuti muvaripire apo kuitira mangwana muzogama pamberi pavo muchizobatsirwa navo asi kuti musingagoni idare kutotonga awa kuti mari yetransport neabhisawo mapanotodzora kudare ya mari yacho mari wakwira mari iko kubva kwamusiwo yakwira $2 ikakadhura kuenda ndinovadzorera asi nindakunotsamba paipe ndakapuwa tsamba yekuti munyore kuda kuenda kukoti makati miminyore makati mimi hamuzivi nezvekumaraini kwedu saka nyaya imi mapedza kutonga mundinyorera tsamba ndoenda kupolisi ndononyorerwa dhoketi tienda kukoti imimi mati hamuzivi nezvekumaraini kumunda saka ine zvichitaura kuti matonga nyaya yezvamaitonga motaura kuti matonga so monyora tsamba yacho inini koti ndikwaicanoperera chazvineinzwaimuzvemayoregerai anozvita akafunda maningi nemutemo mutemosereki tinoda vanhu vakaita sevanokuti tinofamba madirection akapesana mutemo wechirungu nemutemo wetsika dzedu wakasiyana zvamuri kuzwa zvandiri kutaura kuti muri makanganisira sabhuku kuti mumuripire tiri patsika dzedu handina kuramba ndizvavapa tererai muzwe imimi Changamire wagoni kunyora tsamba inonyorwa kuti Changamire ijudgment that is through nekunga mukomana mukuru auya kuna sabhuku Changamire wapedza nyaya yatonhora yese wachinyore judgment letter yako kune makope blue andotorwa sibukuti anotonyora judgment ndatonga nyaya ningina ipedza yakamira zvakati uye zvanokunyora tsamba yekuti wapedza wakadaidzwa kuti vano witness kana kapepa kakoni hauwe nokugondobera kuti ndizive zvekumusha kwenyu kana mindende israeli Christopher mwana atizive kana mindende ngatisraeli woku get out give it na Dennis vachatonga kana vatishaya vakupa ndiri kuti nini ndiri kuti nhaka yemumusha menyu imimi ari responsible nayo mwana womukomana mukuru wokwababa mukuru wemataura ari kuSouth Africa mumirirei kana kumudaidza kuti auya mukomana aya momupire nyaya moenda naye kuna sabhuku omutoro oya naye kuna Changamire nekuti nyaya yakuna Changamire kare odaidza mhuri yese iri responsible papa heritage papa paoni panhaka iyoyo otaura ega kuti apa nhingurupinda apa nhingurupinda apa izvozvi tiri kutotonga nyaya isina nyanga ijunju nekuda kwekuti muri madzimai amunararamire kumhangana nyaya kumusha muri anani imwe ana baba arimo isusu tiri kutonga nyaya isina ana baba mumusha mangarwa naakadzi mazitete mumusha zvinoita here izvezvo kodzinza rakanditi ndiuye ahangwa kutengesa zvatopera kudhara ivinhenge chita chamudina matsero chase kana kuti oita next usaina ndasaina kuti vakomana kana vaya vakomana vaya vana venyu vaya vache kuti apa neapa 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 kana vadaro manje uyu achanitaura sabhuku takazodaita aitaura inini mazuzaro then iyo manje paichazona judgment independe inyora yacho payo takadai vakadai yeso vada usiku koti kwako vada kuita seise inengowanetsamba kwanenda kubairo asi awa ndiri kukumbira kuti awa ipaiwa mari yavo yetransport handina kuramba ndichavapa handina rugare akumari inini ndichatumirwa madiaspora kasaka ndikupa ndichavapa ita mari yacho manje mari yacho ndiyaupairizomupaa
watinotenda nedzidziso unobani mari yacho atinotenda nedzidziso saka aba mimi haina judate ri mari yacho munofunga munoyarini foni yangu yakabuda chidhori ichiutanzi era update system again saka utamisirwa nguva muita sei ndakadasirwa mari aiwa kuti yamuripota kunoti vakasimba pahomu imi nguva paidate imimi hatichatarisiri kuti mungapa dheti kudare dare ndo rinopa dheti ndo rinesimba pamusoro nesara munenge mapihwa nedare mouya nemari kudare mupa changamire mari vokonerawo yatora mari handikuramba nekuti mari handisati vapaidheti munokwereta sinzi muchiri kuno kakuidheti munokwereta haiwa mari kuitsvaga ndinoitsvaga sekutsvaga kwandakaita ndichizobhadhara kudare dare ranga rasara mazuva mashoma munopuwa dheti motsvaga pamusoro yenguva yakati tapedza hapana chichatorwa amanet pasecond court chii dheti racho akusi kurere akusi kurere next court 25 ayo isainesi yacho yero indandisenzi ndinopuhwa enda ndikumbire mwana mari anondipa ega ipapo ndopadaisadheti ripi 25 yanzi next court yacho unovandauyo ndivisa mari nokuti indandisenzi ndinoita kupuhwa enda ndikumbire mwana mari 25 July ndimanje manje zopera ndaimunyora munosaina zvokumusha kwenyimwe muzvitaura munourayana nega vanhu vachifa hamuurayani here muchibatwa nemapostori moda kutaura zvekwangumana zvekubatwa nemapostori kuti mukuurayana hamutauri Tani pamwe. Aiwa bo. Apa John na kwa nachama kusaina. Saka ko munhu munamutaura kuti afana kuenda kumusha kwake zvarini uwa munoti kumadhisi. Tofana kupuwa. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.